baba, ngavarambe vari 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 mama, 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 ngavarambe vari baba, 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 baba, ngavarambe vari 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 mama, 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 hey baba, vari wangu, baba ningakunde, baba ningakunde, sei baba, zili mukundi, si wangu, hey baba, vari wangu, baba ningakunde, sei baba, zili mukundi, si wangu, angave mwana cheye, mwana, wanino shuira kubata ini, nai baba, jimi munondi, ba mwana, angave mwana cheye, mwana, wanino shuira kubana ye, nai baba, jimi munondi, ba mwana, nai baba, wali wangu, baba ningakunde, sei baba, jimi mukundi, si wangu, ingave baby jailo, baby, yanino sira kubata ini, nai baba, jimi munondi, ba baby, ingave baby jailo, baby, yanino sira kudana naro, nai baba, jimi munondi, ba baby, nai baba, wali wangu, baba ningakunde, sei baba, jimi mukundi, si wangu, ingave ngeke chayo, ngeke, yanino shira kupura ini, nai baba, jimi munondi, ba ngeke, ingave ngeke chayo, ngeke, yanino shira kujaka ini, nai baba, jimi munondi, ba ngeke, nai baba, wali wangu, baba ningakunde, sei baba, jimi mukundi, si wangu, nai baba, wali wangu, baba ningakunde, sei baba, jimi mukundi, si wangu, ingave jongwe chairo, jongwe,
Moita kiwe kana. Moita sei kuti vabude. Ndoda kuti vakuvamwe vai ku background kundosana ndichipa ava sign kuti Vanhu kadzi. ngavaite fishing. Vamaitoya ipano. Sodera kana kutatula. Ndezvenyu. Padhuze. So. Dai kumashure kwamadziso ikoko. Vasikana ngavauya. Atoda kuti vagotambidzwa. Vanotambidzwa vari ipapo. Mbuya ari kubvita. Raidepiko. Kana uyo ari muunifomu wacho. Musatya. Mbuya avo. Uya. Handiti mataurwa kuti tiri kupiwa zvinhu nevokuslide media handiti. Ndo vauya vakuru vacho kusekerera vana kwanditi vari kuti vachatitambidza muona kuti munoita sei muchiumbira ukavanhu totongotora zvinhu semanhonga zotengwa zvinhu izvi handika saka munogona kutanga totanga nematauro saka vari kutambidzai vanodzise kurutasva kana muchizenge mabuda muvatsvage handitika kuti sekuti takakuonai mauya kuprison tabuda izvine izvi sekuru Sekuru makauya nagogo. sekuru makauya mbuya sekuru tasva nagogo tasva vanongotitambidza Gogo swederai kuna sekuru. muchisakuvarikadzi mune muchishita tinotenda izvezvi zvakaitirwa hatiti imbai kana ivakomana makosho Woti Maria uchava nemwana. Zita rake ndi Jesu. Maria uchava nemwana kani. Zita rake ndi Jesu. Maria uchava nemwana. Zita rake ndi Jesu. Achaponesa vanhu vake pazvivi zvavo achaponesa vanhu vake pazvivi zvavo achaponesa vanhu vake pazvivi zvavo achaponesa vanhu vake. orai toziva kuti nguva ndo dzinenge dzichitichi togona kuswera panapa tichiimbirana sekuru rikatitange kunziwa kwavasungwa chimwe chamuri kuda chii mapatapata taunza matauro taunza chimwe chamuri kuda chii timbonzwa nenzeve dzenyu kwete kuti maofficers atiudzi hatisi kuti tinonozvowana isusu asi damwe tachiziva kuti zvakanzi kuri kudiwa chakati ngoma 4 of 28 stroke 23 4 nhau iripo tikukumbira kuti dai vatibatsirawo nesipo mujero nokuti sipo ndiyo yakakosha inoitisa kuti ganda remunhu rive neutano aizi tazviona tatenda kuti tanechekutsikirawo mutoereti manga musingakwanisike kusindika handiti tazvinzo mumwe ngoma muri kuseri kwasekuru kazuva ichangami tinofara zvikuru nechipo chamatipawo tiri mukati memusha uno tikufara chose nekuti tinototi dai zvaramba Mwari nyasha dziwande zvirambe zvichiitika seizvozvi isuwo sevasungwa vari pano pabhindura tigere zvakanaka navana sekuru vedu asi tiri kuchemawo tiri vamwe vasungwa vatinawo mukati tinenge tigere hatiende kumabasa tanga tichikumbirawo dai kuchinzi zvinogonekawo mukatiwanirawo kana tumwe tumatewe kana tumwewo tungakwanisewo kunge tichigadzirika tine zvipo zvatinazvo zvokunge tichisona kana metiriyewo yakaita semachira yatambotaura paya tinogona kubatsirikawo kuti isusu semasikirasi amuri kuona tinogona kunge tichishanda zvedu tiri muno muruviyo zvatinenge tichisenza izvozvo zvozowanawo kwazvinoendawo kokuti tinogona kubatsirika tatenda zvangu tatenda ngoma chokutanga totanga nekutenda nekuuya kwenyu kuratidza kuti yeukawo mutuna sevanhu chatingokumbirawo chekutanga
tanyaunangana nekwaya tikumbirawo mainfomu nenge makati po yenyumosi label renyu rakanzi Sly Media riri titopfeka tichitoimba toimba takasununguka takapfekawo zvihembe dzakaita se dzakanaka chechi2 tine panapa tiri pajeri asi kuramba but pane maprograms aripo tine education atinawo panapa toita zvechikoro ndikatonyora last year ndikatopasa ndonyora maths this year toti kuti batsirawo nemabooks totachallenge matext books kana kuti new curriculum inoda zvinhu zvakawanda makala chichi makatibatsirawo ipapo nekueducation nekukwaya kwedu handiti aya tatenda madzimai vana handadzi hapana zvamuri kuda aya zvakarongeka uko zvese zviri kuwanikwa mukoma wekupedzisira inini ndatenda hangu ndikuonawo zvamatiitira asi chandaikumbirawo inini ndaikumbira kuti mundigirewo studio ndo mukupaiwo ngoma dzangu inini mombodzinzwa handitika aya tichatanga tauya tomboita zvengoma izvozvozi tozoona kuti zvakakodzera kuti tiende kustudio handitika alright aiwa tatenda sekuti mashoko mairi kana matatu nechipo chamasusukidza pazuva ranhasi chekutanga ndoti kwaziwai hama dzangu kwakadeko kuno kungobatsirawo kwandaitawo kuti mungwane chekutsikira but shuro yangu ine shuro yekuti kana tsinge tabudawo kunze ngatigare kupi kwete kuramba tichidzoka ndizvonayi zvamachemera kuti zvakadai zvokuti mustudio masipo chichi zvinowanikwa hafu hafu ningogona kubatsirwa ndizvonayi musanetsana sekuru handitika atenda ndazvangu chekutaura sendingongotenda Mwari atisanganisa zuva ranhasi tive tiri pamwe tinotenda todzesera kwamuri ana mambo Mr. tinotenda nezvatapakurirwa izvi tirikuti zvirambe zvakadaro musaneta mukaya maenda ikoko musakoshiwa irangazindura match central the next time togona kutenderedzai kumwe kuna majere edu Mount Darwin kuguruve kuchizwa masenders atinawo muno mazowe it falls under isiso tine tichifara muchisongana nevasungwa vedu maofficers zvakare ndada kutaura chandakangana ini ndiri mwana wakono ndiri kumashoni ndiri kuguruve kokonya saka saka ndadaiwareka ndiri kumusha kwangu kune vana vokwangu nai saka tinotenda tingangokuitirai wish safe journey pakudzokera mufundisi varipo ndofunga vanogona kuzotivharira zvavo program yedu isitangotanga tinotenda Mwari igaiti namati Mwari wenyasha zhinji Mwari wamasimba ose tokuvongai nguva ino yamatiitira chinhu chakanaka chamatisanganisa nehama dzedu vauya nechipo ichi veSly Media sekuti zvivasvika Mwari we mazviita topambiri kwamuri nekuti muri Mwari matuma hama idzi kuzobatsira hama dzedu tiri mutorongo maite enyu Mwari wamasimba ose nevose vacoordinator mashefu edu ari pano zita renyu rikokudzwa nezuva ranhasi ramatipa rakasonaka rakadai mazviita mweya mutsvene rambai muchivaropafadza muchiwedzera papiswa tonamata nezita raJesu Kristu amen zvakachiuya akambokai zvako kamara dzamusasa kamara dzamusasa machitora mafotos kavasazoenda kwasaidi kwavaitange tiri kuvaretirwa Maria uchava nemwana zita rake ndi Jesu Maria uchava nemwana kani zita rake ndi Jesu Maria uchava nemwana zita rake ndi Jesu achaponesa vanhu vake pazvivi zvavo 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 makorokoto pasi pano Jesu wazvarwa makorokoto mumajeri Jesu wazvarwa makorokoto
katopa pindura Jesu wazarwa iye zvino kani chiuyai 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 Jesu wazarwa Maria uchava nemwana zita rake ndi Jesu Maria uchava nemwana kani zita rake ndi Jesu achaponesa vanhu vake pazvivi zvavo achaponesa vanhu vake pazvivi zvavo achaponesa vanhu vake pazvivi zvavo makorokoto pasi pano Jesu wazvarwa makorokoto muZimbabwe Jesu wazvarwa makorokoto mumajeri Jesu wazvarwa iye zvino kani chiuyai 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 Jesu wazvarwa Iche Jesu vakadarika nemugungwa remuNazareta Iche vakadarika nemugungwa remuNazareta vanhu vakawanda vakashamisika vamwe vakafara Kandirayo pakadzama Iche vakadarika nemugungwa remuNazareta Iche vakadarika nemugungwa remuNazareta vanhu vakawanda vakashamisika vamwe vakafara Kandirayo pakadzama Kandirayo pakadzama Kandirayo pakadzama Kandirayo pakadzama kuti tiretse hove zhinji Kandirayo pakadzama Kandirayo pakadzama Kandirayo pakadzama kuti tiretse hove zhinji Isu taedzerwa mambo hatina chatabata taedzerwa mambo isu hatina chatabata kwanaka baba kwanaka Kandirayo pakadzama Isu taedzerwa mambo hatina chatabata taedzerwa mambo isu hatina chatabata asi kuuya kwenyu kwanaka baba kwanaka Kandirayo pakadzama Kandirayo pakadzama Kandirayo pakadzama Kandirayo pakadzama kuti tiretse hove zhinji Kandirayo pakadzama Kandirayo pakadzama Kandirayo pakadzama kuti tiretse hove zhinji ndozvakaita Simoni mwanakomana waDhavhidhi mwanakomana waZebhedhi chamwaidziropa ipapo Jesu vakati kuna Simoni usatye Kandirayo pakadzama ndozvakaita Simoni mwanakomana waDhavhidhi mwanakomana waZebhedhi chamwaidziropa ipapo Jesu vakati kuna Simoni usatye Kandirayo pakadzama Kandirayo pakadzama Kandirayo pakadzama Kandirayo pakadzama kuti tiretse hove zhinji Kandirayo pakadzama Kandirayo pakadzama Kandirayo pakadzama kuti tiretse hove zhinji ndikati ndiani achandipandukira ndiani achanditengesa ndiani achandipandukira ndiye Judhasi Iskarioti ndikati ndiani achandipandukira ndiani achanditengesa ndiani achandipandukira ndiye Judhasi Iskarioti ndikati ndiani
achandipandukira ndiani achanditengesa ndiani achandipandukira ndiye Judasi Iskarioti wakacha naye wachamutengesa wakacha naye wachamupandukira wakacha naye wachamutengesa ndiye Judasi Iskarioti wakacha naye wachamutengesa wakacha naye wachamupandukira wakacha naye wachamutengesa ndiye Judasi Iskarioti wakatora mukombe wewaini ndokupa kuvadzidzi vake imai ropa rangu muzondirangarira wakatora mukombe wewaini ndokupa kuvadzidzi vake imai ropa rangu muzondirangarira wakacha naye wachamutengesa wakacha naye wachamupandukira wakacha naye wachamutengesa ndiye Judasi Iskarioti wakacha naye wachamutengesa wakacha naye wachamupandukira wakacha naye wachamutengesa ndiye Judasi Iskarioti ndikati ndiani achandipandukira ndiani achanditengesa ndiani achandipandukira ndiye Judasi Iskarioti ndikati ndiani achandipandukira ndiani achanditengesa ndiani achandipandukira ndiye Judasi Iskarioti ndikati ndiani achandipandukira ndiani achanditengesa ndiani achandipandukira ndiye Judasi Iskarioti